boyfriend yao. Okay. Avana kuroorwa. All right. Nyaya iripo ndeyekuti mwana uyu amai vakaita zvokumitiswa kana kuti vakaita murume wavo ndokusiwa iri nhumbu ndokusara ndokubara mwana kusvikira nhasi mwana ane 20 years. Baba havana kuonekwa vemwana. Havana kuonekwa. Nhasi uno amai vari kusangana nemameseji kuratidza kuti boyfriend yavari kudanana nayo iri kudanana nemwana wavo. Hai, mwana akura sei? 20 years. 20 years. 20 years. Chakanyanya. Ndine nyaya yandinayo yekupindura. Yandakwanisa kugara pasi neutungamiriri wepamusoro. Iri nyaya inosanganisa vanhu vemutemo. Baba vane mwana akarepwa 12 years. Iri nyaya yekupindura. Mwana ane 12 years arepwa aigara naamai nini munin'ina wamai. Agara naamai nini. Mwana achibva repwa akadhonzerwa mumba nomwe mukomana anogara munzvimbo umu. Akatomboita vakadzi vaviri asi vachienda. Okay. Adhonzera mwana uya ne 12 years arepwa mwana nye chibva yabuda. Asi amai nini ndichitaura nemwanasikana akarepwa anoti mai nini nemupurisa wemuvillage matinogara vanoshanda nemapurisa vari kukamba vaya takuenda kupolisi vakandiudza kuti unosvika woti handina kurepwa ukadaro iwewe zvose namai vako munosungwa. Mwana chibva svika ataura kudaro. Baba vemwana uyu namai vacho vakasiyana. Okay. Baba vemwana vazoenda kumapurisa kunobvunza mushure mekufonera kunzi ugare zvako ikoko mwana akarepwa. Right. Ndokuenda kukamba yemapurisa kuda kunzwisa wega. Vasvika pakamba ndobvanzi nemapurisa mauya nenyaya yemwana wenyu oi makafsa ende munobata vanhu vacho mega njema ambosiyira ipapo. ZRP yemuZimbabwe kupa munhu akaitirwa mhosva kupa kanyemba bhonzo kuti wati mwana wako akarepwa makafsa ende usunga vanhu wenawo. Baba Isabel ndikutaura nyaya iri pagiraundi. Pfapfaidzai. Ndine nyaya yakamboitika pano panhepfenyuro yokuti amai vanga vachipomerwa nyaya yekunzi vari kushungurudza vana nenzira dzakafanana neuroyi. Havani kuti aroorwe, havani kuti aite basa, vanoda kuti agare pamba asachitambura. Right. Patakaita nyaya pano paredhiyo panapa handiti tinoti vateereri ndimurimo ndimi vatongi manyama kandai mameseji muchitaura kuti mwana uyu woita sei. Pane mwana akakomenda panhepfenyuro pano achiti amai vakadaro havako hazviite kana chigona kuenda kuback to sender. Right. Ngaende mune munhu ngafene chinhu chake. Amai vemumwe mwana aikomenda panapa vanga vakateerera panhepfenyuro ndobva vatizowa watuka inini ndoda mombe mbiri. Vakazviziva sei kuti ndiri? Aiwa nyaya yaiterwa panhepfenyuro haisi yavo yaive nyaya yekuguruve. Vanhu ava vanogara kugokwe. Good. Nokuti mwana wavo akomenda kuti amai kana vakadaro vanofanira kudzorerwa back to sender. Amai vemwana akakomenda zvikanzi kukomenda kwawakaita ikoko waratidza kuti watutaurawo neni mombe tu. Hey. Pane vakawanda vanenge vachikutsvagai Baba Isabel vamwe vanozopedzisira vakutumira mameseji paWhatsApp platform kuti rutsvagawo nhamba dzabhozhongora vamwe vachingofonera right vachitsvaga nhamba dzenyu dzinoti kudini vanhu vanokwanisa kukubatai kuitira kuti nyaya dzisuke kwamuri uye muvapa nhamba dzevabatsiri. Ichokwadi muri yeZimbabwe vanenge vachida kundibata munotibata panhamba dzisina chipomerwa ndati nhamba dzisinganyadzisi inhamba dzinoti izvo 0771 545 025 0771 545 025 nedzimwe dzinotizvo 0736 26 35 36 0736 26 35 36 panhamba iyi muri yeZimbabwe musabhipa. Tinotenda nthawe zadiyana chipinga chodhadhama 10 minutes to 11 nyudza igejo. Ichokwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfadza dziri kuitika matima nose nyika ino paka Harare. Harare chiri kuti kudini? Pana amai mukoba KB. Amai ndisinda kuzokwanisa kubvunza kuti vane vamwe vana vangani nekuti nyaya vari kutaura nawo inyaya yemwana 1 pamwe chete neboyfriend yavo munhu wavainzwana nawo muzvimweya kana kuti murudo. Amai vanoti murume uyu mwana wangu inini ndakasiyiwa iri mimba nababa vake ndikasara ndikabara mwana uyu kusvika nhasi ane 20 years ndakasara ndichizoonera ndega kubva pachikafu kusvika pachikoro kusvika nhasi mwana asvike pa20 years atovewo mai vanogona kuzvimirira asi havasati vave mai nokuti achiri kugara pandiri. Right. Nyaya iripo iri kundishungurudza nekundinetsa ndeyekuti ndine boyfriend yangu inoshanda kwainoshanda.
boyfriend yangu kana yakuuya pamba inotozikanwa nemwana nevanhu vari pamba vese kuti ndo mamiriro azvakaita Ndizvozvo. asi kana boyfriend yauya yaiuya yakaisa mari muenvelope yekubasa kwaanosevenza ingave 200 ingave 500 kana kuti 700 ndaiyaisava secret kumwana wandinogara naye pamba kuti azive kuti ndo baba vari kuchengeta pano ende ndiye murume wangu nekuti boyfriend yamai ndibaba. Ndizvozvo. Kufamba kwenguva amai vakaona boyfriend yavo aichauyi pamba yakutora katime maitiro yaita kudhara achaita sei achaitika ndokumbopinda mubedroom yemwanasikana ndokusangana muine about 2 or 3 maenvelope etype iya aipiwa mai mari vakati maenvelope aya ndikubasa kwemurume wangu. Ndizvozvo. Kumuno mumbapinda sei nekuti angu ine ndikamapiwa ndinopisa kana ndinorasa semarara kumaenvelope ari kubva kopi ndofanyara rimwe zuva ndikubata foni yemwana ndokuona mutorere mameseji ekuratidza kuti rudo ruri kutsva ndokubvunza mwanasikana mwana chii zvikanzi ndofunga yarasika ndokubva abvunza boyfriend yavo zvikanzi ndofunga yarasika ndokusangana zviri mameseji uye toratidza kuti chakachaya vanhu vari kudanana mwana uyo achibva totora kuti ndira kumboshanya ndokubva aenda kumusha kwaamai vaamai vake amai vachibva totumira shoko kuna amai kuti ndibvunzireiwo mwana ndikataura naye ndotazinge ndiri kumushungurudza kana ndiri kumudzinga pamba ndine munhu mufarikani wangu wandirotamba naye anova ndiye andinochengeta pamba asi zvandiri kuona ini kubva mufoni kusvika mumba make zviri kuratidza kuti iye nemurume wangu vari kudanana Right. ende varume vanogona kuzviita chikonzero lenga chingoti asi mwana wangu saidi randoda kusimbisa nekunzwisisa isaidi remwana wangu ndo rine ukamba usingafaniri kuputsika. Mwana achibva abvunzwa ndobva anyarira kangoti zvavari kutaura ina ndizvizive. So amai vari kuti ndatsvaga nenzira dzese ndazviona kuti mwana wangu nemurume wangu vanodanana ende murume wangu kubva pareka mubvunza achataure neni achafunda asaiti sei Achauyi pamba. apa mwana ndiri kugara sei ndiri kugara naye tinobika poto imwe chete tichiita zvese. Mhuri yeZimbabwe ndakuudzai nenzira yekuti ndazviziva ndazviona kuti mwana wangu nemurume wangu vari kutamba vese kunyange asiri baba vake. Pasvika nyaya apa mwana wangu ndinomuda mwana wangu imwana wangu ndinofanira kuti ndiite sei ndibatsirei Ndiite tani. Ndechemwarare. Yarare Vanogara vari pangani pamba. apa madogara nemwana wavo Vari 2. vari 2 Murume boyfriend yamai yakangotanga kusauya pamba zvaita aita kudhara. kudhara Kusvikira amai vazopinda mumba mwemwana vakazoona maenvelope aya. maenvelope anomboya nemari kwavari achauyi Mufoni memwana nhamba dzaikomunikita nemwana wavo ndio dzeboyfriend. ndidze boyfriend yavo Asi mwana arikushedza kuti ndofunga yarasika yakarasika. ende yaitaura nyaya dzerudo ravu utano. Mhuri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfaidza dziri kuitika matimana wese nyika ino. Mhuri yeZimbabwe ndakachibata chimwe ndiri mukati mekupfapfaidza ndinoziva kuti matimana wese ikoko manenge makamira nacho wamukaseiko timu rangu refutisira Tsitsimurani, tsudzurani tibve. paka bindura Chekubhindura chiri kuti kudini? mhuri yeZimbabwe ndine nyaya ndinayo pano. Nyaya yandiri kutaura nezvekubhindura inyaya yakamira kudai. Tange tiri kutaura mukati mababa asi zvisinei mhuri yeZimbabwe inyaya yazopinza vemutemo mukati hatikwanisi kungomhanya nayo tisina kutevera maofisi anoenderana nemutemo kuti zvingafambiswa sei nekuti nyaya iyi iri kupinza vamwe vemutemo mukati. Mapurisa. Tazokwanisa kutaura naAscom vatipowo Temba Nyati mutauriri wemapurisa vakati zvinofanira kuti zvisvike kunyika neniwo kuno vaudze kuti taakufamba kutsvaga nyaya idzi ende baba vemwana akarepwa vari kukwanisa kupinda muofisi vega vachitaura naAscom pamusoro pezvakaitwa mwana wavo nekuda kwokurepwa. Tinotenda. Nyaya yekubhindura yakamira yakadai. Mwanasikana aigara nemunhukadzi vanove mainini Muningina wamai vachigara kudaro mwanasikana uyu ende baba vari kutaura kuti iwo maonero avo panoita sekunonzi pane connection munhu uyu akarepa mwana anenge anga agara achimbotaura naamai ava kuti izvo anoda mwana uyu uyezve nguva yaimhanyiswa nyaya isiri kumhanyiswa kumapurisa mukomana anotonzi ane mari pei yanga iri kubasa yanga ichinzi apiwe kana apiwa mari iyi unopa amai ava nyaya yekurepa kwamwana yoita sei yovharwa. Vanhu pavakatonzwa mamwe mapurisa akatozobuda mushure mekunzwa makunga kuti nyaya isei isiri kusvika kumapurisa asi nyakabuda asi pakabatwa mwana uyu nyaya yakaudzwa vakomana mapurisa emuvhileji anoti maneighborhood ndokubva vasvika pamba dzokanzi taakuenda kumapurisa zvachikuenda kudaro amai nemukomana nowe muneighborhood ndokuudza mwana nekumubvundutsira mukanzwa mwana kana kachitaura mhuri yeZimbabwe munonzwa tsitse mwana wandiri kutaura nezvake ane makore 12 12 years
kwamuri muri yaZimbabwe pamuri kusevenza nepamuri kugara mulokesheni mamuri cheukai mutarise mwana ane 12 years ari padhuze nemi kuti anenge akura sei zvadaro mukoma KB mwana vakuenda kumapurisa akabvanzi hei iwe kana wasvika kumapurisa unoti handina kurepwa asi mwana kaendeswa kuchipatara zvisakaoneka kuti mwana akatokwana unoti handina kurepwa asina kurepwa kudaro ndobva adzoka kumba baba vemwana uyu sezvo vanga sikagari nemwana vakafonerwa ndokushevedzwa chibva ngati peguta reHarare uri kuzviziva here wakagara ikoko kuti mwana kunoka akarepwa mwana pane zvakaitika ndaita mukana kutotorana baba vachona vachiridza mhere vanoti ndakaenda kumapurisa ndasvika kumapurisa mapurisa akamboita nyaya pekutanga ndo akandigamuchira ngari panzvimbo ndo akushevedzera kuti aivi nenyaya yemwana wenyu mwana wenyu anonyeba akatombosvika pano akati zvakati hatina nguva hatifambire nyaya dzakadaro vakataura kuti inzwai mwana uyu mudiki anotoda imimi kuti mumire nekuda kwemakore ake ndokusaka chinzi underage ndokusaka ndauya baba vacho kuti ndinzwisise chindipai umbowo nezvakaitika paro ndiende zvangu kumberi right zvikanzi kudini mapurisa pamapurisa mwanga aripo ipapo ndokutora makafusi zvikanzi muri kunobata vanhu isu hatina nguva oi makafusi aya endai munobata vasungwa venyu kupa makafusi njema dzebasa dzezeta rapi dzenyika yes kuna baba vemwana akarepwa kuti endai munobata munhu wamunofungidzira kuti ndiye akarepa mwana wenyu vachipedza kupiwa baba amai kumagunde amai kumagunde kumagunde jekesa musutu kumagunde kufamba huko vakunobata vasungwa baba okay baba pane murandasikana ari paGlenville 4 anonzi Martha time yamunenge muchiti amai kumagunde amai zvinongoitika munyamadzaka vanozviziva kuti zviri kuitika kwanzi yaitori songo yaifana kupinda mutop 50 right iwe Martha iwe baba vaenda nemakafusi baba vaenda vasvika kuna amai vaigara nemwana zvikanzi muri kuda kupolisi zvikanzi gezai amai vari kugeza vamupurisa kababa vao nemakafusi ndokuenda kumukomana akareba mwana ndokubata mukomana ndokupinda makafusi asungwa babavo kuvapiwa akasimba right vasunga mukomana vaenda kumukomana munebaut zvikanzi baba tiri kudiwa kupi kuporisi kwavaenda vakatosvika kumaneni manheru nokuti pane mufambo vaenda paye mukoma KB vari muroad mukomana wechipurisa mupurisa womuvh oyo achibva tanga kufonera mapurisa ari kukamba hallo sezvo muchiziva kuti ndine rimwe basa randinoita ndine kwandinogadha saka nhasi ndiri pajuti zvandiri pajuti ndiri kukumbira kuti nhasi handikwanisi kuuya ndobva adavirwa kukamba achibva ati foni kuna ofisi vakapiwa makafusi vaya uyi foni iyi taurai nemamwe mapurisa ari kukamba chichemo chandakakumbira kuti munzwe baba vari kuda kunyatsonzwisa foni ka vanyanyatsisa panzeve vari kumubva kuti asingunonzi pane vanhu panenetwork iri kunetsa ndiri ka vachizopedza kutaura musungwa nemakafusi ake panga pasisina kwangosara neighborhood naamai vaya munhu kandigeti munhu arowa pasi munhu svika nemunabauti mazvinzo pafoni ndanzinini chichemo changu chagamuchirwa ndiri pabasa ndakudzokera baba vakasina kukamba naamai ndo vakaenda chiri ndo vakasvika navo kukamba so baba vachichema vachiti izvo inini handina kubatwa zvakanaka inini handina kugamuchirwa pakamba pulazi mwana wangu akakuvadzwa mwana wangu akarepwa zvese izvo vanhu vakaita zvinhu izvi vakabudiswa panze ndashayekwa kuenda ndoita sei ndikati handikwanisi kutaura nyaya yenyu iri pamutemo munhu anokwanisa kutisimbisa kuti nyaya iyi ienderere mberi ndivo vakuru vacho ndobva tabata ascom vachibva vati izvo toda kuizwa pamhepo ngaibude vanhu vanofanira kuziva chakanaka nechakaipa isu semapurisa hatina kuuya kuzoita uori hatina kuuya kuzoparadza asi tinoshanda nyaya zvairi so simba ratiri kutaura pano rikubudisa nyaya rabva kuvakuru kuti nyaya yacho toda kuinzwa mukomana akatiza akasungwa nemahandcuffs ati awanikwa here asati pari zvinozvi
baba vasati vaziva kuti awanikwe nokuti vakamirira kunzwa kana polisi yakumufundira kuti munhu akatiza tete sei tamuwana asi vasati vagamuchira foni iyo. Iye mukomana uyu akarepa mwana we 12 years akura sei? Vari kufungidzira kuti maybe alikuva kuma 25-26 years akatomboita vakadzi vaviri vachienda. Ende nyaya yawo zvakare ndeyekuti inini kana ndaenda kunoripota zvinoitira kuti ndipiwa makafsi inini kuti enda unobata munhu kukana iri mhondi ndaipiwa here pfuti kuti enda unotora mhondi uye nayo. Sei mwana uyu aigara namai nini? Ipapa baba namai vakasiyana. Munozviziva mukusiyana kwevabereki kazhinji mune dambudziko mukoma KB panenge pakungoitika zvese zvese. Muri kuti mwana namai nini na neighborhood vachienda kupolisi akataura mashoko ekuti ukasvika ukurega kutaura kuti ndakarepwa ndiani? Mwana kutaura ega kuti mama nemupurisa uyu ndo vakatonditi kana wasvika usataure. That's why ndisina kutaura nekuti ndakanzi izvo pane zvinoitika unogona kusungwa. Saka ndaitya ende mama wacho ndivanonichengeta anogara neni ndaizoita sei? Izvozvi kutaura kuti kwatiri kuita nyaya iyi mwana uyu ari kupi? Mwana uyu ariko ana baba ake. Ana baba? Yes. Yeah. 0713-938-538 0713-938-538 machibva chamuharare ibhindura machibva chamuharare machibva chamubhindura. Tiuzeni nkhani ziwiri izi kuti muniti tani. Amai vari kugara nemwana wavo ane 20 years wari kufungidzira kuti ari kudanana neboyfriend yaamai woita sei asi mwana ari kutsika madziro ari kuramba. Totarisa zvekareka iye right mainini vaigara kane mwana uyo right kusvika abatwa chibharo vari kutaura pamwe chete kana neighborhood voita sei kuburikidza kane mabatiro akaitwa nyaya yekumapurisa zofambiswa sei komhuri yeZimbabwe? Tibatei tini Shenje Victor Koning tinotenda ndianiko Weli pachisipiti kanyemba amai awo ngavadzinge mwana wawo handiti akura here. Ndinonzi Weli pachisipiti vodzinga mwana nekuda kweboyfriend here. Naiweli ameno ngatibatsiranei. Baba Isabel inzwai munzwe mhuri yeZimbabwe zvairi kutaura right zviri kunzi amai ngavasiyane amai ngavaudze mwana sikana wavo kuti ingororana nababa vako nechikomba ichi handiti vari kudanana right. Amai vari kutaura vamwe vari kuti amai ngavadzinge mwanasikana handiti akura here. Baba tomboti ndizotaura amai kuti roora naye kana varoorana pfuma ndiwo amai vanoda pfuma iyi kumukwasha uyu ndiye munhu aimbori murume wababa right. Mwana uyu kana vanoroorana vagara vese mukwasha akati ndakumboenda kunoona amai mwana anosara akagadzikana here iye achiziva kuti vanhu vaizivana ko kana vakadzinga mwana ukama hoperere ko vakamuisa mumba vari kuziva kuti pfungwa dzake dziri papi munhu aimbotorera murume. Baba avo vekubhindura ngavatsvage Air Force of Zimbabwe ipedze basa mukomana wokurepa uyo abatwe. Ndinonzi itai zvomunoita pawaterfalls. Air Force of Zimbabwe vakomana vemuchadenga. Yes. yaisibizwa pana captain oziro Air Force inokorikana yemhara but ndizvo here tosvika hasi kuziziva. Ende baba izvo zvosvika pakamba vakamirira kuti vanzi vasevhwa sei. Amai vaiva vachitaura vaive ndo pakaisiona baba vakatovharirwa vari mukati muneighborhood uyu kwanzi pauya makunga ekuti ndiye akamirirwa pakamba pano nokuti ari kunzi ani kwaanzi munhu uye kwawanikwe nemakafsi saka ari kutsvaga munhu kuti kana awana munhu woziva naye kukamba kuti murume akatiza nenjema achinadzo here moko kana kuti akabatsirwa kudzibvisa. Ende anenge akabviswa nani? Inzwai munzwe meseji iri kubva kuna Vincent Tsuwa ari paEast Range Farm kuChinhoyi kuna Hunyani. Asko Munyati mutauriri wamapurisa get busy. Mupurisa akapa baba makafs ngasungwe ngapinde mukati ngatongwe nezvaakaita izvo imhosva kai. Regai ndikubatei muno Baba Isabel timbopinda muchitoro nevasawira vedu veAaron Boarding School. Aron Boarding School iri kuti dzidzo yemandoraka kumadhemu nemakomba ari kucherwa
nevari kucheraka ivhu nawo tiri kuchema vana vairi vakatisiya nezuro vanyura muzvikomba izvozvo. Ndinonzi Mai Chabuka, right? Mai Chabuka B vari kuWaterfalls. Imessage iri paWhatsApp platform. Chokwadi mukoma kebe nyaya ndiri kuziva andazokwanisa kukunda ndiri kubhindura. Chokwadi kune vana vaviri vakafira mukati memvura nematambudziko. Asi nyaya iyi last year ndakamboenda zvakare kana kutarisa pamavidhos ndakanga ndiriko zvakare kuine mwe mwana zvakare akatozonyukurwa futi pai mudzere mvura iri nyaya yemajecha. Asi ndakamboita imwe problem zvakare maenda kuzororo baba bati ndina Weza Andrew Mpembe tichitaura nezvekuti zvii zvingaitwa chaizvo nenyaya yekucherwa kwamajecha. Tikazvitarisa kuti zvakare mukati meguta rino muno muHarare dzimba dzese dziri kuvakwa munomu majecha ari kutorwa kunzvimbo iyo senge ari kubiwa senge ari kutorwa zvisiri pamutemo senge achinzi hazvina kunaka bati dzimba dzichivakwa. Tikazotsvaka kuti nzvimbo yacho yakazopiwa vanhu kunzi vaende kunoshera majecha iri papi, Right? haiko futi. Iko zvinozvi majecha akucherwa zvikundopinda mumba mukavaona variko vanhu mafoshoro anenge achitoshanda senge maweponi vanogona kutopondana ikoko. Hazvina kurongeka. Amuna kuti zvoitwa sei gore rega rega kunyanya ikoko kuWaterfalls kuri kufa vanhu. Asi hakusi kwega kumwe kuri kutocherwa zvekuti dzimwe dzimba dzakutotsemuka nekuti makomba aya ari padhuze. Alright, regai ndivimbisa mhuri yeZimbabwe kuti nhasi musi wechina tinozodzoka musi weMande. Baba Isabel, regai kati chabata mutauriri weEMA timubvunze kuti matambudziko akaita seaya vagari kana kuti vana veZimbabwe vangaite sei. Tichavabata next week totaura nawo kuburikidza nenyaya yamaunza pano paNational FM kuitira kuti tingofambira nyaya dzacho. Good morning Kanyemba nabo. Vezvidhina Okay. vakapisa tende ivanhu vezvidhina vanhu vakunzi vakuita sei vakupenga mushure mekunzi vakati sechi vakapisa tende Vakabatsirwa nababa vekudomboshava. vakabatsirwa nababa vekudomboshava. Okay. Havazi baba vekudomboshava, baba vainzi baba vekugokwe. Wekugokwe. Alright. Vaiti vanhu vanokumira kuti mwari akwati nhamba dzemunhu tichiti isu hatina kukwanisa kuti tingava nhamba navo hatikwanisi kupa vanhu nhamba kana tisina kupiwa mvumo. Ndizvozvo. Ehe. Alright, muteereri ari kuti baba vekubhindura vakareperwa mwana ngavabate mubatsiri, ndofunga mubatsiri wekugokwe. Vekugokwe. Right, akabatsira baba vekudomboshava. Takaitauro zvakare musi weThursday. Right. Tichibva panapa. Tinotenda. Nyaya yekubhindura mati vakamboenda kupolisi, mwanasikana uyu akaramba kuti hana kubatwa chibharo. Zvino maida kuti mapurisa atiwo kudini. Mapurisa vanhu vakafundira basa ravo ndinonzi sekuru kugoromonze. Sekuru kugoromonze handiti dokta mwana paakaenda kunoongororwa zviri kunzi mwana akakanganiswa akabhinywa here. Handiti ripoti iripo yokuti mwana watiri kutaura nezvake ane 12 years. Sekuru kudomboshava mwana anogona kuvhundutsirwa kuti rega kutaura mashoko akati enda unotaura mashoko akati endi mwana anogona kuzviita. Munozviziva wani kana pane ripoti yokuti mwana akaabuswa mapurisa ngavaite basa, ngavaite investigations, nyaya ngaiende kupi? Kukotika. Mwana unotaura mukoti poonekwa kuti chokwadi ndo zvakaitika here, ndiani akaabuswa mwana. Sekuru vekugoromonze tinotenda kana manzwisisa panyaya yakadaro. Handitika baba vekureperwa mwana ngavaende kuAir Force kugokwe. Mapurisa havagoni basa. Ndinonzi Timothy ndiri kumasasa. Baba Isabel nthawe zviri kudiyana tsudzirai chimwe pfapfedzai tinzwe. Chokwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfedza dziri kuitika matima nose nyika ino. Wamukaseko hano paka gokwe handiriya simudza mbada tirove pakatsikatsika. Handiriya simudza mbada tirove pakatsikatsika. iwe handiriya iwe Simudza mbada tirove pakatsikatsika. handiriya iwe Simudza mbada tirove pakatsikatsika. handiriya Simudza mbada tirove pakatsikatsika. Simudza mbada tirove pakatsikatsika. Simudza mbada tirove pakatsikatsika. Wakachweba communication. Ra. Wakachweba communication. Ra. Simpati horomai. Ra. Wakachweba. Ra. Wakachweba. Ra. Wakachweba. Ra. Simpati Ta. horomai. Ta. Technology. Airi. Po. Rikiti. Bo. Tinotenda. Gokwe chiri kuti kudini. Papa pati. Papa Isabel. Paita mudadakadzi achibva afa. Aine mimba akazvitakura.
aita mimba akazvitakura. Baba vandiri kutaura vane musha uyu. Mababa vane madzimai anokuda kuita iwo matanhatu. 6 pachirungu. Right? Kutaura kuno kwandiri kuita mhuri yeZimbabwe. Mwedzi uno ndiwa chi11. Pamwedzi woga pari kufa vana. Kureva kuti pa 6 months. Pafa vana 6. Pulo man selector. Chichatika kugokwe. Baba vane vakadzi 6. Baba vane madzimai 6. Vana vavo vane munda wevana. Right? Vaine munda wevana. 6 months dzadarika dzesezi. Pamwedzi wega pari kufa mwana. Ende mwana ari kufa pamwedzi wese uyu. Vanasikana. Avasi vanakomana. Madzimai akasiyana. Vane madzimai akasiyana. Okay? Ende kutaura kuni kwatiri kuti mwana azofa mwedzi uno aita kuti ndiwe nenyaya. Mwana wemukadzi mukuru. Mafiro akaita vana ava akatanga ku number 6, number 5, number 4, number 3, number 2. Wekutanga ndiafa mwedzi uno. Amai ava vane mwana afa. Pakafa mwana we number 3. Vakati inini kuchitendero anjaendi. Nokuti zvandinonzwisisa chirwere chakauraya mwana wangu. Kumusha kwandakaberekwa inini. Ndakaenda kundikaona mwana airwara chirwere ichi. Asi pakaenda kuchipatara karapwa haana kufa. Right? Mwana wangu afa nekuti haana kurapwa. Saka inini ndakusarudza zvinhu zviviri, kurambwa nemurume kana kuti mwana wangu kuchipatara. Okay. Mutemo ukaramba kuti kana wakaroorwa zveikoko ndezveikoko, zvekumusha kwenyu ndezvekumusha kwenyu, ndikubva vagara zvechokwadi, mwana chivafa. Mwana afa baba pati. Mwana akatwa zvese zvinoitwa, akabva kumochari, akatakurwa, akaiswa kofini yakakomba, akanzi iko zvinozvi akugezeswa. Achigezeswa mumba makasarudzwa masahwira nevehukama, asi vanhu vanga vakawanda mumbomo ndevechechi inonamata vanhu ndobva wapinda mumba. Baba vakakumbira kuti izvo ndoda kuita mwana munamato nemwana wangu kekupedzesa, asi munamato wandoda kuita tangai mamugezesa mabva mamupfekedza, muchipedza kumupfekedza ndipei nguva yokunamata nemwana wangu. Tiri two. Okay? Ndobva wanamata, ndobva wadaniwa baba, ndobva waita munamato. Sezvo makatituma mwanakomana waMwari, ndiri kunyengeteka ikoko kupedzesera. Matonga maita sekuda kwenyu, mweya wenyu matora. Makati nguva ichakwana, munhu achasvava seruva, ende kuti achirarama andozvarwa, kana azvarwa achisara kufa, vari kunamata nezihombe, vari kuseri kwakaiswa mucheka nemwana wavo. Nguva yakanzi mwana uyu baba vanamatire, mwana uyu anga asiri mukofini, anga kangoratidzwa pamablankets. Right? Vachinamata. Vapedza vapa vanhu nguva, mwana atorwa aiswa mukofini, mwana kuzoburitswa panze kuti vanhu vaite body film. Mukadzi wandiri kutaura anova ndiye amai vemwana uyu. Akaenda kuchikoro nemumwe mukadzi ave kudobori. Right? So iye manje akati ina ndiri kunzwisisa zviri kuitika. So vanhu vose vakaenda navo kuchikoro mukadzi uyu vakauyawo kunhamo. Vanga vari panhamo, vauya panhamo paya. So pane munhu airatidza senge kuti ada kusvikirwa, ada kuti asei, but ari kuti iye panapa ndipe vanhu vechechi ndoita sei. Vanhu vamwe vakati vakazviona vakati akamana munhu ari kubatikana uyu ati asinga ari kuzara. Right. Chii chiri kuitika? Tore muende pasaidi zvikanzizo ndiri kuzara, ndiri mashoko andiri kunzwa ndiri kuitika. Nguva yanga achizara ndiyo nguva yanga yaiswa kofini raiswa pamusoro pemacheya kuti vanhu vachiita board viewing vanoona munhu akakwirira. Akati handikwanise kuita board viewing, akamanikidzwa kuti aenda. Akuenda ipapo akasvika kudonhera pamusoro pekofini. Kofini rikazidonha kuenda pasi. Vanhu vasimudza kofini ndobvaendeswa kusaidi. Vanhu kusvika vaita munamato, vanhu vaenda kuguva, masabhuku nemapasta vataura vari ikoko. Munhu achibva avigwa baba pati. Munhu wandiri kutaura uya godoboro chikadzi uyo ndokuenda kudonhera muguva risati apedza kufutsirwa. Rikiti pfu ari mukati. Mamwe mafoshoro ozerekana komana wakufudzira babeka vanenge vachingorova, vanongoema kuti kukandekwa ndiri kuita foshoro kuenda muguva. Vakatorwa mamwe mafoshoro 2 3 vaimo vanokati ho madonhera munhu. Vadonhera mukati muya ndo pakanzizwa hachisiri munhu uyu ari kuita senge munhu akabudirwa.
pane vanoziva nezvemunhu uyu kunyange pasina vanoziva vanhu hamushaiwe pokutangira. Ndimbuya here ndisekuru here zvatiri kuona panapa ndizvo zvikanzi hamuna kundipa nguva kubva kofini richiri panze ndaendepo ndichiramba makasvika ipapo ndikusvika ndadonha pasi. Ndine zvandanga ndichida kutaura usiku wai musina kundipa nguva. Nhasi uno muri kufutsira munhu achienda ane zvinhu zvakatakura akatakura zvinhu zvakarema akatakura zvinhu zvakarema zvite mwana uyu mukadzi uya uyu shamwari yaamai vane mwana akafa. but ari kunzi akatakura zvinhu zvinorema ndiani? Mwana uya afa uyoyo. Yes. Apinda mugwabha takatakura zvinhu zvinorema zvei zvikanzi ndipei nguva torai mutumbi muise apa apo mafoshoroka raapakati nepakati guva. Toita sei sabhuku muri panapa zvikanzi ndinokuvikisai gore rega rega kwaka uchifa mwana kutanga mwedzi uri kuuya uyu kwakufa vakomana kusvikira vapera kana vakapera vasikana vasati vapera chiri kudzoka ikoko. Ende ndiri kuona kufamba kwenguva kuchapinda nguva yemadzimai vacho vakufa zvakare. munhu uya adonhera muguva ndiye ari kumanifesta achimanifesta kudaro haana akaramba kubuda muguva aitomanifesta akagara imomo. Sabhuku vakati isu hatizivi mutemo regai tibvunze kumadzishi kuti pasvika guva pari apa nezvaitika izvi. Mambo akadaka nezviri pamusoro zvikanzizo kana pane zviri kutaurwa zvinokonzeresa kufa kwavanhu mangwana noko guva harina kunzi harisi kuvigwa munhu kahere handiti vati vane zvaroda kubvisa vanhu vaita kerowo nekuviga munhu ipo tevedzerai. Baba vepamba apa zvikanzi pano pamba ndepangu mwana akafa ndewangu handipiwa mutemo ko iye munhu ambori aniko pano veukama baba vamanje kune vanonamata nevasinganamatika zvikanzi hatiite izvozoka pane upenyu hwedu apa tanzwa kuti raundi haisati yapera iyi arida kudzoka panapa mangwana pachinzi pane rufu ndiani apa tina dzimwe 5 months kumashure mwedzi uno wechi6 ichizoka panapa hazviite vana 6 mukati me6 months 6 months hazviite zviri kutaurwa nemunhu ngazvimboito timboona tanzwa nekufirwa pano munoti munonamata hapana chamati makavhira zvauya zvitimbozama izvozvo zvikanzi fukunurai munhu mafoshoro ndokutanga kurwa kechitiro mukoma kepi vanhu ndokufukudzira kofini ndokuiswa apa vanhu vamirira ka mutumbi ndokunzi bherengene pakadaiswa apa mukadzi uya ndokutanga kuenda kutenderera munhu nemabvi kutenderera munhu nemabvi kutenderera zvikanzi aripo here sahwira kana muzukuru kana hama yemwana uyu vasiri baba hembe dzakapfeka dzina homekedzi ndiri kukumbira kuti murarise mutumbi nesaidi motarisa homwe dziri saidi iroro mukapedza kudaro rarisai mutumbi nesaidi mundiudze kuti homwe dzake munei mawanei mativi maviri ese mukoma kb emapoketi ukwa kune poketi kune poketi makaoneka kune zvinhu zvinenge zvitumwa zvakasonwa nejira reblack zvichibva zvabudiswa kudaro zvikanzi izvi ndo zvinoita kuti mumwe munhu atevere izvi. Vachipedza kudaro baba vachibva vatizvo nokuda kwezvamaita imimi zvokubudisa mwana wangu ambode kuvinga sarai muvige mega. Mwana uyu akavigwa baba vasipo vakomani vaningi navo vakati tiripo pana peukama isusu zvatanga tichida ndozvabviswa izvi vigai munhu ndobva vaviga munhu. Baba ava mwana uyu avigwa musi wefriday last week ranga riri zuva rechi13 mwana wavigwa vasingaonekwi vachibva vazoonekwa vakazvisungirira vari mune rimwe nzvimbo vakazvisungirira vakafa. Baba vane mwana akafa vakazvisungirira mushure mekunge muhomwe dzehembe dzemutumbi wemwana mabviswa mushonga ivo vachibva kubvisa mushonga pakazodzorerwa mwana muguva kekuviga kechituo baba vakabva vabuda zvikanzi zvamaita zvese izvi maratidza kuti ndimune simba mwana ndewenyu chisarai muvige. Vachibva vabuda vachibuda kudaro vanozoonekwa zvachose ende vakazoonekwa musi wefriday vakatozvisungirira vari muti munhu zvakare akatozovigwawo. So mubvunzo wangu inini unoti ndizvo here kuti vabereki vanodzoka kuvana vachiita zvakadaiso sex here vana vakativerana mukoma kapi every month rufu vanhu vanotoziva kuti mwedzi wega tichaungana pamba panhingi ende zviri kunzi vana ava vaingofa chete vana vasikana vachipera kwaiwe vana vakomana apa vasikana vangasati vapera asi vangachinzi vavhariswa
kwakuchiwa vakomana ende vakomana ivo vakapera kana musati mabvisa chinhu chandiri kutaura vanhu vachapera vese ndaona zvakare kana pasina chabviswa kuchapindirwa madzimai kuchasara iye ega kuti baba pavakaudza masawira pavakagezesa mutumbi nokupfekedza mutumbi kuti ndiri kuda kuita munamato wekupedzisira ndo pavakaisa mushonga ende vakatanga vati kana mapedza kupfekedza unzai ndinamata mwana ngokupedzisira ndopakaiswa mushonga ndizvo here zvavaiita baba kumashure kwese uku pavana vese vaifa aiwa kumashure kwavanamboita izvozvo kumashure kwavanoita but mubatsiri anoti iye ndo zvaiitika mune nzira yamaishandisirwa kuisa mushonga oyo panga paita sekunonzi pamanikidzika asi nhasi wazoisiwa neimwe nzira asi nzira iyi ndo yataona ichi hey! apo munhu akaona zvinhu izvi anga ari mushanyi ashanyira kumba kwemunhu waakadzidza naye achinzi afirwa nemwari yange rishamwari ya muri kuti kudini neicho chiri kubva pagokwe muri yezimbabwe 0713938538 kanyemba nabhozho mwana uyu anoda shamu anoda counseling asiyane nemurume uyu vagarisane samai nemwana ndinonzi Tsigirai Joseph Saineti pachitungwiza unity C alright icho kwade mkomakevi pane shoko rataurwa nemurume uyu kwanzi izvo anoda counseling akagara pasi nemakanzela chechochoka vanotomuradza anotanga kutoona kuti amai vakandibereka chavo ndi ava izvezvo mwana uyoyeka pane kakurasika kari pari right ari togona kutoona singa havasi mai vake ari kutoona singa hasi mai ende hana dhiri nazvo nekuda kwebheki kana mari ari kupiwa akanganisika ari kuda counseling yakasimba yekuti kunyange ungaone mari ungaone zvakanaka sei kunyange ukapiwa mota ava ndaamai vako icho kwadi ari kuda kukanselwa mwana uyo yebhindura iyo yakaoma nokuti munyika tikaona apara mhosa tinotsvaga vemutemo vanova mapurisa zvino vemutemo kana vakugarira mutemo baba avo ngavaende kune akabatsira vekudomboshava mapurisa ese vaive pajuti hanzi mapurisa ese aive pajuti apengere mucharge office imomo ndinonzi Tsigirai Joseph Saineti paunity C kuri kuchitungwiza icho ya pakaipa 0713938538 0713938538 mukoma kanyemba nabhosho uyo mwana uyo wokutorera amai vake chikomba ngavamudzinge aende anogara nechikomba chake amai avo vakaramba vachigara naye vachaisirwa mushonga kuti vasare vachisasana rudo pasina anovavhiringa mwana uyo muroyi chaiye ndinonzi Rebecca Foster ndiri munomu mumbare ndege pawiki rega ndege vanotonza kuti yobva yamara so pane misha miviri iri kumhara ndege idzi chavanopesera kunzwa chiri kuti indegeyo yamhara painongomhara chete munhu wese zi vanozomuka mangwana vasitaziva ende nyaya iko yakabva kumashure iyi yakatobopinda mudare kwachifi mushure kwerufu rwanga rwaitika ndichakupai zvakazara ndege baba Isabel panomhara ndege panoda airport ende pada airport ende kana ndege muchizwa musati matoiona munotonza kuti iyo ndege iyo iri kutinhira nokuti gonyeti rifika tinhira mudenga right munotonza kuti chiri mudenga icho indege vanotonza haisikuonekwa vanenge vakarara mumba kuma 10 11 12 votonza pamusoro kuti pamusoro votonzemba kuti chiki imba ichishika kuda iso yobva yati zi yanyarara yezimbabwe wamukaseiko Brian mukomanda pamachandi nawe regai nditaura ndichiti nemashoko madiki ndiri kutaura nyaya yekuti izo tikapinda mukati menzvimbo yeSouthern Park tikaenda kunonzi kuroundabout pane nzvimbo inonzi masteps pane marobots ipapo pane magirigiri aripo kana kuti atingati mahamsi that way vanhu vakuvara nokubirwa mota dziri kupindwa mota dziri kuchekwa matende vanhu vari kupinda mukati imomo vari kuchema zuva nezuva rikavira vamwe vakutosvika kuti nguva inoloka motokari umwe munhu anoti izo mota yaloka murodhi inogona kuti 1 hour marasedza famba vamwe vari kuburuka chifamba netsoka vanhu vari kuchekwa homwe vanhu vari kurwa mafoni achitorwa vanhu vachitorwa mota dzinotorwa zvakare kana kuchekwa tende vanhu vakatarisa vachinongedzerwa zvidhina kuti tinokukwadzai uye nzvimbo yaane dambudziko zvakare kumboonekwa vanhu vakapondwa vakafa vari mukati menzvimbo baba Isabel dambudziko rekumasteps harisira nhasi raane nguva handiti ichokwadi ndiani mapurisa vekamba ipi vanofanira kunomaera nzvimbo yepamasteps Southern Park roundabout ndo kunani kuna Chief Inspector Bye ili ndinoziva Chief Inspector Bye vachita basa ravo Assistant Inspector Mabena vachita basa ravo ichokwadi kunetsa atizi ndiko kune nyaya zvakare yemukadzi akaita mazuva nechitunha mumba vanhu vemunzvimbo vakatonzwa chakutonhuhwa chikazobviswa nezuro
dambudziko nderei atizivi kuti amai vangu vasingataurese kuti munhu akafa ari mumba murume chaiye wavo makakwanisa kutaura nawo here amai ava amai ava nozi havasi kubatika kuti nyaya yavo yange iri iyei ndobva ipapo mukoma kebe ndine zvidipo zvandinazvo nyaya yakaiti kutaura kuno kuzovera nhasi kumapasti kuda kunoedza kunzvimbo iri kupenhalonga tine mugodhi umwe mugodhi yegoridhi iri ikoko wadhirikira ikoko zvoite pari kufungidzwa kuti pane vanhu 13 vari pasi vamwe vasama kubuda avo but vari kuzama kubatsira vanhu variko ikoko ndobva ikoko mukoma kb ndobva ndapinda chimwe chaamai vari mukati meguta reharare vakashevedzera kuti musi wa1 vanhu mwana ari kuroorwa but zviri kuroorwa mana pavana 4 vavasa murume ndinaye ichokwadi kuti handira kumboita gumbo panze kunotsvaga vana ndeve murume uyu anova murume wangu munomuziva but hapana zviripo wangu vana takaita but kurera vana ndinoita mari chona zvese chindibvunza kuti ndakaita sekuti vana vazosvika pakuroorwa kuri kudai ndaitoita gumbomba kunze zvandaitsvaga panze handirambi kuti ndaita chifambi asi ndaitsvaga mari kuchengeta vana ava kusvika nhasi varoorwe mari iri kuiswa muplatform yesomu ingoudzai vadzime nyundi mwana aroorwa hapana yenyu amai vakasimuka yes pazuva rokuroorwa kwemwana vachipupura yes kuti hongu mwana aroorwa asi hapana chinofanira kutorwa nababa vemwana chokwadi nokuti ndini ndaitoita gumbo panze kana kuri kutofa ndaitofira vana ava handichazivi kuti upenyu hwangu hwakamira sei nokuti ndaikuita zvese zvese chinangwa changu vana vapora baba simukai pane chamakaita here vakatarisa pasi veukama kuti ausimuka mamwanwani asi chakandinetsa ndechekuti vanhu vakasimuka paka kunyangwe hama dzemukadzi dzimwe dzakasimuka dzakabva madziso ndizvozvo zvinonyadzisa baba Isabel dzakabvara maziso kubuda sokuti asi baba vaitoziva kuti havasi kukwanisa kuriritira mhuri yavo ko vakatarisirei pasi beyond deep down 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 ya ebeliho varuya vanapiro kuva iwe 12 minutes to 12 ndopafika nthawe pari manje papapati takanga tiri pana pamusi we31 top 50 tinatetesonene tanga tine vanonzi team spirit ndo yakanga ichikotsora kana kuti inova ndo yaisponsor top 50 CG Travelers takanga tina vainzimai chinamo aufananananga kwanzi ndaizviziva kuti chimuri chinooneka kudai saka nguva yatokwana here saka takutobuda ngavauye kapa bhozhongora segment vanakirwa takutobuda here kwatisvike pakwana here senguva kani kwanzi chimuri chinonaka avakapasando vakanakirwa tiriye pano tisagara tiriye pano tinotenda kaipena bhozho amai avo ngavatsure mwana wavo feya rakacheka nyika kuti siyana nemurume wangu ndi baba vako ava hapana chavanomutya kana kuzwengerera nokuti mwana wavo wavakabara kwete wepanext door ndini ndadaro mutsati nashe gotora rufaro kamanura rake makanjera peter zuro alfred mafrato inspector chindito trimo liba victor katiyo shokman matono kelvin zhwau esa kanengoni regaisa marogwaya mai makoni tichaona makwere mai nosa prominent mandombo innocent manyoso desire chigwededza elias arumando panenge pakakandwa mategas pazuru rokukwanda vanhu ava right saka isusu handina kukavha amwe nyaya yachona asi kukasikasi kune vanhu vari kunzi vakafa pane mashoko ari kutenderera ikuti nokuwanda kwanga kaita vanhu wewe lesi kwakandwa mategas vanhu pavanomhanya ende handisi kuziva kuti ichokwadi rekuti akakandwa but kune vanhu vatakatofa right regai tifambire nyaya dzacho zvandichaita ndezvekuti musi wemande togona kubata ascom nyati handitika mutauriri wemapurisa emuzimbabwe ese kana kuti chisinganetse tichabata vanonzi ani mutauriri wemapurisa eharare pane mutauriri wemapurisa ezimbabwe yose ascom nyati kana kuti mutauriri wemapurisa emuharare vanova vachakanza kana tisingakanganise must be inspector chakanza right tinzwe kuti ivo seharare vashayiwa here matanho
ekupedza problem yepamasteps handiti ehe problems yepamasteps yekuti vanhu vari kuita sei vari kubirwa mafoni mari zvinhu zvinenge zviri motikari nezvimwe zvakadaro malaptop tonzwa kuti chii chiri kuitika kubva last year kufika lero chokwadi semapurisa vashayiwa here shumo yokuti vapedze dambudziko repamasteps tichakabata musi wemandi totaura nawo live tinzi kuti nyaya yakamira sei avo baba vekugokwe regai vafe inguruve yakazvikanga nemafuta ayo ndinonzi maikregi chikwadze paziko parisekwa paziko nhasi ndozoti makachibata chimuti kuti nthawe ziri kudiyana 0713938538 0713938538 baba Isabel kana muchikwanisa please tsvagai mubatsire mhuri yeZimbabwe nhamba dzemubatsiri wegokwe dombo shawa pamwe chete kane nhamba dzemubatsiri wekugokwe zvakare uyo akabatsira pavana 6 vaingofa pamwedzi wega wega ndiri kuona mamessages ari kuya pano achitsvaga kanhamba dzevabatsiri ivavo kuitira kuti mubatsire mhuri yeZimbabwe ichikutiraka mhuri nechipfambi vakanyanya KB naBhozho ndavanyarira ini ndinonzi Elias Armando pamachaya mukuru kokutozoona magatsi ekusimuka pakaungana vanhu kuti mari ichabviswa nemukuwasa iyi dai zvaibvira ndaija ndega nokuti ndini ndakakwanisa kuriritira wana murume haana kuwana nguva yekuriritira wana ndini ndaitoita gumbo panze tiri pamhepo mukoma KB yes handina kukwanisa kutaura mashoko isu tinoekta tichitaura zvaitika ndezvaitika ipapo handisi kukwanisa kutaura inhefenyuro yevanhu vakawanda yevateereri vakwasha nevazukuru vamai nemwana vanenge varipo yes paitaurwa nyaya mashoko ndati ndini vachiekta vachishandisa nemaoko handizivi upenyu hwangu uri papi apo vakwasha varipo saka mari ndeyangwi kana vapedza rongedzai ndinichaziva vanhu zvokupa rikiti bvu saka veukama vakati kudini ndo pakatanga kusimuka vanhu mamwe mwana vachiti chichi pakazara mwana mwanoti mari vape foshuwa mari vakaita sei vakapiwa chero veukama vamwe vakasimuka vakati hongu kunyange zvaitika kudaro asi nzira yazoshandiswa nemataurirwo azvo zvinonyadzisa nehama dzamai vadzimwe dzakatosimuka dzikaruwa pasi mai vakasara nevana vavo vakatora mari so hatisatanzwa kuti kune mwe munhu akapiwa ribari endi vakuwasha vanoti ndo nzira yakarirwa nayo vakadzi vedu here ya pakaipa baba Isabel mangu muchida kutaura nhamba dzevabatsiri vekugokwe ichokwadi mhuri yeZimbabwe nyaya yekudomboshawa nyaya yekugokwe asi nhamba irikwanisa kuwanikwa zvinozvi inhamba yemubatsiri akabatsira kugokwe wekudomboshawa asati ndanzwisa uye zvekuti vanozvida here uye zvasati ndaiwana nhamba yachona yevabatsiri vakabatsira kugokwe uko kune munhu akanga afa akafukunurwa inoti izvo 0714 204 235 0714 204 235 0714 204 235 ndinovimba kuti ndiyo namba yacho ndine chiziviso pano chiri kuti missing person munyaradzi marange ane 16 years mukomana uyu akapedzisira kakuonekwa musi wa 26 December 2023 kuHeathcliff extension right anga akapfeka navy blue t-shirt ne black bottom kana pane vaona mwanakomana anonzi munyaradzi marange ane 16 years uyu akapedzisira kakuonekwa musi wa 26 December 2023 kuHeathcliff extension anga akapfeka ka navy blue t-shirt ne black bottom please phone pa 0771 416 169 0771 416 169 0771 416 169 0771 416 169 kukasikasi ndokwatiri alright regai tibate mapurisa vanofanira kupa statement tenzwe kuti mutauro wemapurisa anoti kudini panyaya yakaitika ikoko but tinokwanisa kungozvita chete musi wemandi tadzoka panapa nokuti ndo patinenge tiri pachirongwa pozhongora segment baba Isabel vanenge vachida kukubatai munobatika sei ichokwadi mhuri yeZimbabwe wamuka seiko michiwo chikata pamwe chete naSe Jordan